Wenyika iyo ndichasvika kwawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyeredzi here ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here musimba ratenzi ndoda kunamata ndiwe semuwani wemweya nyeredzi yekupenya ingawe yangu pamusi unotyisa kwazvo ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichafara kuona uso waJesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi Chiremba ndichawana nyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichafara kuona uso waJesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi Chiremba ndichawana nyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here. Makadii vana vaMwari? Toda kutenda Mwari worugare vatisonganisa mukati mezuva ranhasi pasi penyasha dzavo. Mukati mezuva ranhasi, regai timboenda kutsamba yaJohani, patsamba yedu yakajairika yachapter 20. Musoro uripo unoti "Kumuka kwaJesu". Pavhesi ya1, verenga, munun'unu. Zvino nomusi wekutanga wevhiki, Mariya Magadharina wakaenda kuhwiro mangwanani, kuchakasviba, akaona ibwe rabviswa pahwiro. Yes, svikai nomusi wokutanga wevhiki watinotenderana nyika yose kuti ndo Svondo, zuva rokumuka kwaKristu. Svikai Mariya Magadhalini wakamukira kuhwiro. Wakati asvika pabwiro, wakavona ibwe rabviswa. Haana kuinda iri ordinary time, but wakainda panguva yekwachakasviba. Zvikanzi unoinda Mariya, unondosvika, unoidentifya kuti ibwe rabviswa. Zvandakadzidza pana Mariya, she was watching close paburial yaJesu. Akatarira nomuisigwe webwe. Pakati asvika, wakaunderstanda kuti pane chaitika pabwe chuma, ibwe rabviswa. Mariya haana kutarira mukati. Concern yake yaiva yesafety of Jesus. Bwe pamukova pachina, handingapindi ndiri ndoga, regai ndimanye. Verenga pavhesi ya2. Pavhesi ya2, akamanya akaenda kuna Simoni Petro nokuno mumwe mudzidzi Nokuno mumwe mudzidzi. waidikanwa naJesu, akati kwavari, "Vabvisa Ishe muhwiro, hatizivi pavakamuisa." Mwari ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Mariya unoti avona kuti bwe rabviswa, chakavanzika chaJohn chapter 20 chinodikisa pakuti Mariya waiva nezvaaifunga mumwoyo, wakaita fungira mumwoyo gwendo gwembwa, akati, "Handichamiriri kumuka kwavamwe, regai ndimbondocheka kuti is my savior still there?" Unoti asvika akavona ibwe pasina, unodzokera, haana kundodana vose vose, unoinda pana Simoni Peter nemumwe mudzidzi waidikamwa. Unoti, "Hamuchina bwe, ndabva uko, bwe rabviswa." Hama dzinodikanwa, Maria had a concern with Jesus, had a concern about Jesus. Unomukira ari oga, asina wakaya, unowana ibwe rakabviswa. Amen. Saka Mariya unodana vana, unomanya kuna Peter namudzidzi wakadikanwa, achivaudza kuti bwe rabviswa. Vakati kwaari, "Vabvisa Ishe mubwiro, hatizivi kwavamuisa." Ende concern yaMariya yaiva yokuti, "Come, let us go together and check for our savior." Regai ndikuudzei, shamwari dzangu, nyaya yegwendo gwechikristu iye zvino panotsvaka madzimai, panotsvaka vasikana vanomira parutivi vakatsigira maelders pakufamba kwevhangeri, kuti Ishe wadu wabviswa, handai tindoona kwawakaiswa. Pane pakabviswa she muupenyu bwavanhu, asi pachatsvaka vachafamba vose kuti hendei tindoona kwavamuisa. Saka unodana Peter naJohani, mudzidzi wakadikama. Iwaizve vakoma, vana Peter vaudzwa nyaya iyi naMariya, havana kugara pasi. Vanzwa kuti Mariya wabva kuhwiro, ibwe hapachina, rabviswa, havana kugara pasi pamusoro penyaya iyi. Pavhesi ya4 vanodini vana Peter? Vhesi ya4, vakamhanya vose vari Vakamhanya vaviri, vose vari vaviri, uye mumwe mudzidzi uye mumwe mudzidzi akamhanyisa kukunda Petro, ndokumhanyisa kukunda akatanga Petro, kusvika pabwiro, ndokusvika pahwiro, wakakotama ndokukotama, achidongorera, ndokudongorera, akavona micheka iri akavona pasi, micheka iri asi pasi, haana kupinda. Asi haana kupinda. Zvino Simoni Peter Simoni Peter wakasvikavo akapinda wakasvika akapinda mubwiro, mubwiro, akavona micheka iri pasi, ndokuona micheka, nomucheka muduku neumwe mucheka wakanga uri kumusoro wakanga uri wake, kumusoro usati wake, uri kune mimwe usati micheka, uri kune mimwe asi micheka. wakapetwa Wakapetwa. uri woga. Vhesi yotiyo, vana Peter vahwa shoko iri, Amen. havana kudzikama. Vhesi yatiyo, Mariya achitaura shoko iri, vakamanya vose, Vose, sure. Simoni Petro Achoko neuya mudzidzi waidikamwa, Waidikamwa, ichokwadi. watinoziva waidikamwa, mudzidzi waivata pachifuva chaJesu, ndiye Johni zveuyu, ndouri kunzi vakamanya vose mberi. Vakamanya vose. Uya umwe mudzidzi ndokumanya, waidikamwa Johni, Akapfuura. ndokupfuvura, ndokuinda mberi, ndobva asiya Petro. Mukumanya kwake John ari mberi kwaPeter. Vhesi inotiyo, John achisvika pahwiro, wakasvika pamukova wehwiro, ndokubva aita zvokudongorera, asi haana kupinda. Haana kupinda. Peter achisvika, unowana John akadongorera, asina kupinda. Pakudongorera kwaJohn, vhesi yatiyo, wakaona micheka. Wakaona micheka. Akadongorera, wakaona micheka. Wakaona micheka. Peter achisvika, Haana kuona. Unosvika achipinda Achipinda. mukati. Peter haana kuita zvokudongorera. Wakaziva kuti kana ndikadongorera ndiri pashe, pashe hapazi mukati. Wakaita zvokupinda. Chokwadi. Teerera, hama dzinodikana. Amen. Ndiri kuti mukati meupenyu hwedu, Chokwadi. kumanya takamanya. Dai vaishonganikwa navo Peter naJohn mukumanya, vaingabvunzwa navanhu kuti, "Ko muri kumanyirei?" Amen. John waiti, "Ndiri kuda kuita kuhwiro. Ndoda kunopinda muhwiro. Ndinovona kuti ichokwadi here kuti Kuti wakabuda." hamuna. Asi achimanyira kundopinda muhwiro, vhesi yoti wakasvika akadongorera. Haana kupinda mukati. Amen. Ndiri kuti, hama dzinodikana, varipo mukati mekunamata kwavo vanoonekwa nenyika vachimanya sevanoda Mwari, Aichokwadi. vanoonekwa nenyika vachiita sevanoshingairira Mwari, ende vachiratidza kuti vari kumanya. Asi mukumanya Vasvika. kwavo, kana Vodongorera. vakasvika, vapindi. Amen. Ah, Vanoita vakaipa. zvokudongorera. Vakaipa. Ndiri kuti, hama dzinodikana, Amen. hauziwe here mukutenda Ah, kwako ichokwadi, uri ichokwadi. kunamata wakadongorera, iwe usiri mukati? Amen. Munhu uri wakadongorera, zvomukati unozvida, zvokusha unozvida. Unozvida. Saka uri kuda kupinda mukati, uri kuda kuita kushe nekuti unoda zvose. Ichokwadi. Ndiri kuti, hama dzinodikana, kana uchida kuziva nezviri Amen. mukati, pinda mukati. Vazhinji vari kuita Hallelujah. kunamata, Hallelujah. vachinamata vakadongorera. Aichokwadi. Unoonekwa sei Unoonekwa kuti uri sei? kunamata wakadongorera? Chokwadi. Handiti unoona kamupfekero kako Amen, murandakadzi. kekuti kana uchipfeka unosiya mazamu pasi? Kunamata unoda, asi uri kunamata wakadongorera. Dongorera. Amen. Unoona mhinduro dzako idzi, chero munhu akataura newe zvakanaka, kamupinduriro kako ako kanoratidza Wakadongorera. kuti wakadongorera. Ah, sure. Handiti unoona kamunamatiro kako ako, hasha dzaunadzo hati unodziona? Kumanya uri kumanya, pati uri kusvika uchidongorera. Wodongorera. Amen. Kunamata wakadongorera Ah, chokwadi. kunoonekwa chero pamudliro, kunoonekwa chero pamatauriro, kunoonekwa kuti kana uchinamata, Unoda, mari yako pakunamata kwaMwari haudi nayo. Mozisi unoti, "Tichaita nevana vedu Vedu. nen'ombe dzedu." Vedu. Pakunamata, Nana chero kwayedu. mahwanda eng'ombe dzedu tinomada. Yes. Saka vanoonekwa kuti vanonamata vari mukati, vanonamata nezvavo zvose vachipa Mwari. Hallelujah. Asi vanonamata vakadongorera Amen. vanongoda Mwari. Kana Chokwadi. vachipa vanoti, "Tinopa mwoyo," asi mari havadi nayo. Iti kuti, hama dzinodikana, Amen. John wakasvika, asi wakasvika akadongorera. Akadongorera. Hauzi munamato wako here, munhu waMwari? Ah, Nyaya chokwadi. yokuti unamate yakadongorera Chokwadi. haibudi zvakanaka iyi. Mwari Kana ngavatirege. usingadi kunamata wakadongorera, Hallelujah. ziva zvinoregwa neBhaibheri Ichokwadi. pamusoro pezvekudya kuti rinoti kudii, worega kunamata wakadongorera, Wakadongorera, chokwadi. usingapikisani neshoko. Kana Bhaibheri rikati chengeta murayiro, chirega kudongorera, pinda pamirayiro. Kana rikati bhabhatidzwa kamwe nemvura zhinji, Amen. rega kudongorera uchiita Ah, chokwadi. utatu. Chokwadi. Nyikwa kamwe Chokwadi, sezvinoreva chokwadi. shoko. Hallelujah. Kana Bhaibheri rikati munhu wakafa hapana chaanoziva, Ichokwadi. rega kudongorera uchingotevera Amen. zvavanhu vakafa. Amen. Johni wakadongorera. Johni wakadongorera. Wakadongorera, chokwadi. Vhesi yotiyo, Peter achisvika haana kudongorera. Wakapinda. Haana kumbomira pamukova. Amen. Haana kubvunza John futi kuti, "Kwaiva wakadongorerei?" Wakangosvika achipinda. Nokupinda mukati. Ndopadzine vhesi. John akadongorera, wakangovona micheka. Hallelujah. Asi Peter paakapinda mikati, wakaona micheka. Pamusoro pemucheka akaona kamwe kamucheka chimucheka. kaduku kakanga kakapetwa, kakaiswa kumusoro waJesu. Ichi chimucheka ichi chakaonekwa naPeter. John haana- John haana kuchiona. Hallelujah. Nemhaka yai? Nokuti haana kupinda Haana kupinda. mukati. Yes. Kuti vazhinji vanogona kusora Mwari Amen. vachiti kuna Mwari hakuna zviriko, Chokwadi. chero tikanamata Mwari hatiporesi. Chokwadi. Zvakonzegwa nokuti Amen. iwe uri kunamata wakadongorera, asi ukapinda mukati Ai, chokwadi. uchaona zvisina kuonekwa Zvisina navanhu. kuonekwa nevanhu. Ndiri kuti ukapinda mukati mesangano Hallelujah. raMwari, Hallelujah. ukanamata, Mwari ari mukati. mukati mako Mbiri kuna uchaona zvisina kuonekwa Ai, navanhu. chokwadi, chokwadi. Peter wakaona kamucheka kaduku kakanga kakapetwa, kakaiswa kumusoro waJesu. Unoziva kuti munhu waMwari, pamusoro pekamucheka kaduku aka kane nyaya. Kamucheka zva ndo kane nyaya kamucheka aka. Imwe yakanga iripo yakangozara-zara muguva, asi yaka kamucheka kaduku aka kane zvakaimirira. Aenda Kamucheka zva makoga, chokwadi. Pane zvakaimirira kamucheka. Mwanakadzi. Kanoreva kuti kudii? Pamazuva amadzimambo, panguva yamaJudha, mambo vati kana vosvika pakudya, Amen. kakanga usingatendegwi kubvunza nomuromo kuti maguta here nhai mambo. Pamazuva yamaJudha vari madzimambo, kwaishandiswa kamucheka. Ndo kaipetwa koisiwa patafura, pakona yetafura kakapetwa. Saka wakanga aisa chikafu haabvunzi nemuromo. Unongosvika wotarisa. Pakamucheka. Akaona kamucheka kakapetwa, wozoti mambo vachiri pakudya, havasati vapedza. Vapedza. Wobva adzokera. Akadzoka, akaona kamucheka kakapetwa kari pakona yetafura. Waingodzokera, wozoti mambo vachiri pakudya. Kamuchekaka waizoti kana paanodzoka, akawana chabhedhenukwa, chichiratidza kuti chimucheka chashanda, Chashanda. mambo waibva angochikanda chisina kupetwa, woreva kuti izvoni Ndapedza. ndapedza. Rega Asi kupetewa kwacho, chero zvaingaita samazuva ano, kuti mambo waisumuka patafura wombonodavira foni, kana awisa chikafu aidzoka, akawana mambo pasina patafura asi chimucheka chakapetwa, waiziva kuti chero mambo asipo patafura, Havasati asi vapedza. havasati Ai, vapedza. Kupetwa kwakamucheka kanoreva kuti mambo uchadzoka Uchine nyaya. chero asipo iko zvino. Asi kana chimucheka ichi Handibvisi chakapetwa ndiro. ichi, mambo uchadzoka. Chokwadi, chokwadi. Chero aingasumuka akaenda kutoilet, kana chimucheka chakapetwa, Chakapetwa. chairedza kuti mambo uchadzoka unodzoka. patafura. Saka Peter wakapinda, akaona chimucheka chakapetwa, Chakapetwa. zvichireva kuti kudii, vakoma? Unodzoka. Zvichireva kuti kupetwa kwakaita kamuchekaka, Jesu uchadzoka. Ndiri kuti hama Nyaya dzinodika, yake haina kupera, chokwadi. Famba, munhu waMwari. Kana chimucheka chapetwa, ataura kuti unodzoka. Ndizvo. Ichokwadi kuti muchinda unodzoka. Ishuwa. Saka vakomana vanoti vapedza, Peter naJohani, ukaverenga pavhesi ya10, kunonzi vakadzokera kwavakanga vabva. Asi pane nyaya inonditi batei chuma. Vanoti vasvika, Mariya avataurira, kunonzi zvino Peter nomumwe mudzidzi vakamhanya vakasiya Mariya behind. Hapana wakazoita hanya naMariya wakavakokera kuna Kristu. Regai ndikuudzei, hama neshamwari, pane hondo dzatakagwira vamwe muupenyu. Vakamanya, vakasimuka pakutenda, asi vakati vamira, hapana wakaita hanya newe. Asi Mwari ngavongwe, Mariya hazvina kumumisa, wakaramba achiinda kubwiro. Ipapo ndopandoda Mwari ngavatiitire nyasha. Mariya unoti avona, haana kukuuniswa nespeed yakashandisa vakomana. Iye unoti, aa, ini ndiri mukadzi, handigoni kusprinda 100 meters navarume ava. Chandoziva, regai vainde kubwiro. Chatinoda is one cause, yokuti Ishe waindepi. Saka Mariya unotevera, hanya yake achingova nayo. Haana kurasa tariro, haana kuita ndurumwa panzira, haana kuita ndemo. Dai takanga tiri vamwe, ndaindigwa mberi navanhu vaifanira kuva sure kwangu, ndai ndichipedzerana ikoko. Pedzerana nyaya yenyu ikoko. But Mariya unoramba achiadvanza, akananga kubwiro. Haana kudisturbiwa nespeed yaJohn, haana kuaffectiwa nespeed yaPeter. Unoramba ari muspeed akananga kubwiro. Paaida kuti nyaya yake inoperera, mainini, ndepekuziva kuti Ishe waiswepi. Regai ndikuudzei, vadikani, we are living in a world ine machallenges. Mamwe anogona kutimisa panzira, but aa, you can slow down, but you never stop. Ngatirambe tichiinda takananga kubwiro kusvika tachibata. Saka Mariya unosara aripo. Vakomana vanoti vapedza kuita dzavo nakamucheka kaduku, vakati mukomana asati apedza kudya unodini? Unodzoka. Ndobva vapedza. Vapedza ipapo, vadzidzi vanodzokera kumusha kwavo, kumirimo yaani yavo. Then on the way there was that slow coach yakanga yasiwa paspeed, asi iyo ikati, "Handimiri, nyaya yangu inopera ndavona Kristu." Unoramba achiuya. Mariya unosvika pabwiro pasisina vanhu. Unoti hai, haachaziva. Pana wakamupa feedback yokuti isu Mariya todzokera, nokuti dai vakamuudza ungadai akadzokera navo. Saka hapana wakaita hanya naMariya. Mariya wakaramba achiadvanza. Kana akaona Peter naJohani vakarasha matembe vachimanya, haana kuita hanya nekwavaiinda. Iye waida evidence of the tomb of Jesus. Ndopaakaramba akainda. Unoti asvika pabwiro, chiinda pavhesi ya11. Vhesi ya11: Asi Mariya wakaramba amire kunze kwehwiro, achichema. Zvino achachema, akakotama, akadongorera muhwiro, akaona vatumwa vaviri Vaviri. vane nguvo chena, vagere, umwe kumusoro, umwe kumakumbo, Umwe kumakumbo, ipapo pakaiswa mutumbi pakaiswa waJesu. Mutumbi waJesu. Mariya unosvika, unoti, "I am a weaker vessel, handigoni kupinda mubwiro. Kana ndikasongana nezvinhu, I cannot stand them, nokuti I'm powerless. What if the soldiers yemaJudha arimo mukati? Mukati handipindi, but chandiri kuda kuziva, ndoda kuziva kuna Jesu." Haana kuita hanya nekwakanga kwainda vakomana, but hanya yake yaiva yakuda kuziva kuti, "Where is my Jesus?" Petro naJohani, umwe adongorera, umwe apinda. Nyaya yavo vakagutsikana ndokupera. Vakati Jesu hamuna. Havana kuita hanya nemawhereabouts of Jesus. But when Mary approached the tomb, unomira akatarira bwiro. Zvikanzi unomira ari kunze achichema. She was crying kuti, "Where is my savior?" Regai ndikuudzei, vadikani, Mwari kana kuti Jesu unosvika pane a touch yabata utsvene hwaMwari. Ndatini, tose tinotsvaka Kristu, ini newe tinomutsvaka, but pane unondobata pasensitive part yaKristu. Saka Mary unomira, unoti, "I'm a weaker vessel, but pane chinhu one chandiri kuda pano pabwiro. Where is my Jesus?" Regai ndikuudzei, vadikani, vamwe vanobvunza kuti mari dzavo dziri kupi, vamwe vanobvunza kuti vana vavo vari kupi, but to Mary wakanga aruza zvose, apambadza makore achirasha nokutengesa muviri, but ike zvino chooraramira kuchina. Unoti, "Where is my Jesus?" Mariya unochema akamira pabwiro, akadongorera mukati. Akati re zvishoma zvishoma wava kugaina confidence. Akati, "Regai ndidongorerevo, chero fear iripo." Unoti adongorera, nokuti pana Mariya there was a search of the heart, achirevesa nomwoyo wokurevesa. Denga rikagara emergency meeting, vakati hazvigoni kuti Mariya adongorere avone madhende. Mariya ngaavone vatumwa. Adongorera, there appears the angels for the comfort of this woman. Regai ndikuudzei, vadikani, pane patakadongorera mumabwiro oupenyu tikavona rima. There is no light mukati mebwiro bweupenyu. Kana tapfigirwa mubwiro, hatigoni kuwana chiedza. But when Mary searches Christ, unodongorera. Denga rinoti haa, hatina kutendera vana Peter kuona izvi, hatina kutendera John chero adongorera kuona izvi. Maangels manyai mutaure naMaria. Saka zvikanzi vakanga vagere, mumwe kwaiva nomusoro waJesu, mumwe kwaiva nomutumbu waJesu. Vakamutaridza picture yemavatire aKristu. Mary unozviona kuti kugere muchinda uyu ndokwaiva nomusoro, kugere uyu ndokwaiva namakumbo. Mariya vanotarirana. Verenga vhesi ya 13. Ivo vakati kwaari, Mhai, munochemeiko? Yes. Akati kwavari, Nekuti vabvisa Ishe wangu, zvino handizivi kwavakamuisa. Vatumwa vanoti, regai ndikuudzei vadikani, pane time yokuti denga rinogara emergency meeting, rotuma vatumwa kuzokuvhunza kuti unochemei. Ama pawisisa here vana vaMwari? Pane patakachema kuvanhu, pane patakachema kuvarume vedu, pane patakachema kuvana vedu, pane patakachema kuvabereki vedu, but there is a time yatinoda kuita sanctify, yandinoinda pamberi paMwari kundochema. Zvikai vakati vadaro, zvikanzi vatumwa vakati, mhai munochemei? They were concerned about what made Maria to cry. Zvikanzi ndai mundoona kuti mukadzi unochemei. Pamwe unochema mari, pamwe unochema vana, mubvunzei kuti unochemei. Alas, pamoyo waMaria there was only one person. Zvikai kudii naMaria? Zvino wakati achireva izvozvo, akatendeukira shure, akaona Jesu amire, asi haana kuziva kuti ndiJesu. Amapawa here vana vaMwari? Zvikanzi vatumwa vachireva izvozvo, denga ravuyisira Maria two angels for a comfort, kuti vasongane nezvaaichemera. Regai ndikuudzei vadikani, munochemei? Chirikadzi, munochemei? Songanai naJesu, mutaure navatumwa zvamunochema chaizvo. Regai ndikuudzei vadikani, vana baba munochemei? Kana muchichema, Mwari uchatuma vatumwa kusongana nemi. Saka vanosvika, zvikanzi vakadero, Jesus could not stand misodzi yaMariya, nokuti pakatumwa vatumwa vaifanira kunge vakapedzerana naMariya. Muri pawisisa here vana vaMwari? Vaifanira kunge vakapedzerana naMariya, asi Jesu unoti vatumwa vasati vapedza namai, Jesu unoti, vakomana, handichamiriri dzimwe nyaya dzose. I cannot stand this woman's tears. I am here for her. Saka Jesu unosvika, zvikai vachirava izvozvo, Jesu wakavona Mariya, wakavona shure kwake kwamira Jesu, asi haana kuziva kuti ndiye, nemhaka yekuti pane zvaishuvira pamwoyo. She could not believe her eyes. Akati amutarira, Jesu wanga achinja fomu kuna Mariya. Haana kurangarira kuti ndiye Kristu zvechokwadi. Zvikanzi kudii? Jesu akati kwaari, Mai, munochemei? Munotsvaka aniko? Iye achiti ndiye murimi Murimi womunda. Akati kwaari, Ishe, kana murimi mamubvisa, ndiudzei pamamuisa. Amapawa here vana vaMwari? Jesu unosvika, unoti kuna Mariya, mhai, munochemei? Zvikanzi naMariya unomutarira, unoti ndiye umwe murimi wemunda. Pane patakataura naMwari tikatadza kumuita recognize, but chandakada pana Mariya, chero anga asina kurecogniza Jesu, haana kubva panzvimbo yokuda kumuvona. Unoti, ndoda kukuonai. Saka Jesu unoti, chausingazivi ndo chandauya kuzokutaridza. Unovhunza Mariya kuti Mwari wedu pachake ungaita hanya to an extent yokuda kuziva nokuhwisisa kuchema kwako. Kudenga kuda Mwari vanogona. Mwari ngavatiwanire nyasha. Saka Mariya unoti amutarira, akati, ndimudzei henyu kwamamuisa, nokuti handina imwe nyaya yandavinga pano. I am looking for my Jesus. When it comes to Jesus, it's better kuti ndipinde mudanger. Where is my Jesus? Zvikaiyami muri mumunda, ndimudzei kwamamudini, kwamamuisa. Ndinoona kuti Mariya dai aigona kuzuza murimi weminda, waimuzuza vakasundidzirana, achida kuziva kwaadini nhai, kwaaiswa. Zvikai kudii? Verse ya 16. Jesu akati kwaari, Mariya. Iye akatendeuka, akati kwaari nechihebheru, Rabhoni, ndokuti mudzidzisi. Aimira ipapo. Ipapa pane nyaya. Mariya uri kutaura nomurimi womunda, uri kuti, ndibudzei kuti Ishe wangu maisepi. Achitaura naye akamutarira, Jesu unoti, Maria, Maria unounderstanda the voice of Jesus. Murume waakataura naye patsime unoziva hwi raKristu. Saka pakati Jesu Maria, Bhaibheri rinoita vune rinoti wakatendevuka akamutarira. Yet Maria achitaura naJesu wanga akatarira murimi womunda. Paanonzi Maria naJesu, Maria ipapo brain dzake dzakaita U-turn, ndobva atarirazve kuna Jesu. Haana kuzoona murimi womunda, unoona Jesu pachake. Zvikanzi naMaria, mudzidzisi, Rabhoni, ndokuti mudzidzisi. Jesu akati kudii? Jesu akati kwaari, usandibata, nokuti ndichigere kukwira kuna Baba. Asi enda kuhama, uti kwavari, ndinokwira kuna Baba vangu naBaba venyu, kuna Mwari wangu naMwari wenyu. Maria Magadharina akaenda akaudza vadzidzi achiti, ndavona Ishe, uye kuti wakanga audzwa zvinhu uye wakanga audzwa zvinhu zvinai. Mwari ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Perseverance dzaMary ari pabwiro dzakaburusa denga, vatumwa vakasvika. Perseverance dzaMary ari pabwiro. Ini ndinofara nomuKristu usingatariri his left or her right, usingacherekedzi those around her. Chero segregation ikavapo pakati penyu, iye haatariri kusarudzwa, unotsvaga Kristu. Saka Mariya unoramba amire, denga rose ndokuburuka naJesu pachake, ndobva wosvika pana Mariya. Paanomuti Mariya, Mariya unoti Rabhoni, nokuti she knew the voice of a Jesus. Regai ndikuudzei vadikanike, zvino pataimu yatiri kurarama, vatendi vachasara vamire naMwari ndeavo voga who understand the voice of Jesus. Ndoavo vachati vapinda pamacrucibles vanogona kusara vamire, vakwatiswa mucrucible, asi because they understand the voice of Jesus, vanoramba vachitsva vakamira. Maria was desperate for Jesus. Ndo mweya unofanira kuva pakati pedu mumazuva ano. Maria unodzokera wondovaudza kuti ndamuvona uri pauisere vana vaMwari. Ndofunga vana Peter vaigona kuti, kufarisa kwako kwatanga, wamuona kupi? Nokuti isu tabvamo manga musina munhu. Maria akati, ndamuvona. Ndobvawo varondedzera zvaakanga avona. Ukavona wapinda pakaoma, wait for Jesus. Pray to Christ. Amen. Until he appears. Amen. He might send angels. Amen. But angels are not Jesus. Iti ndinoda iye pachake Jesu bune. Jesu wakaburuka nokuda kwaMaria Magidala, munhu wakanga ane zita raiva nenhoroondo yezvakaipa. Mukati mezuva ranhasi, vadikani vangu, zvimwe vangavapo, handizivi chuma kana pane zvaungada kutaura nokuwedzera, nokuti nyaya yaMaria, if we are not searchful pana Kristu like what Maria did, hatigoni kupabuda. Maria tried her best until she finds the face of Jesus. Dai Mwari vatiitira zvakanaka, nokuti kushingirira nokutsunga pakugosha kwezvinhu kunoita kuti Kristu vaburuke. He came for the benefit of Maria, and ndiye wakadeliver the good news to the disciples, kundovavudza kuti Ishe wadini nai, Ishe wamuka. Panguva ino Mwari vachitiwanira nyasha, toda kuwana nguva yekunamata kuti Mwari, takakutsvagai for such a long time. Pamwe takabva panzvimbo like John and Peter, musina kutuma mamessengers. Pamwe takaona mamessengers, we did not wait for you to come and appear in our lives. Panguva ino yenguva dzino, mukati mezuva ranhasi, it is my prayer, my sister, that Jesus meet you at the point of needs. It is my prayer, my brothers, my mothers and our uncles, kuti Mwari vasongane nemi panguva dzenyu dzokutambudzika. Ini handina gakava naMwari ava, ndakasongana navo pakawanda, vakandiitira zvinotyisa. I was fed by a mad woman, zvinhu zvisina kumboonekwa navanhu, asi ndiri umwe wevanhu vanowalka tall ndichitenda simba raMwari rokuchengetwa nomugwere wefa. wefungwa vapenyu varipo. This Jesus, in any time he can show up in your situation. Mwari ngavakubetserei, shamwari dzangu. Kudenga uku kuna Mwari vanogona kuripira mhaka dzedu pasi rino tichivapenyu. Mwari vanoitira zvakanaka. He appears for Maria, he can also appear for me and you, my sister. Unogona kuzviratidza kunyange nanhasi kwauri, mudikani wangu. Regai tinamate kuna Baba vedu vari kudenga. Amen. Tavuya pamberi pechigaro chenjoushe nechigaro chokutonga. Ndimi moga munoti pamavhura Amen. hakuna uchavhara, pamavhara hakuna unovhura. Kana Elijah akachengetwa namakunguo, imi mukachengeta Mariya mukati meusiku achikutsvagai nokutsvaga chiso chenyu. Here comes the sisters in Christ. Here comes our elders, our pastors, our deacons. Havanoi vanhu venyu, nyika yose vanoda kuuya pamberi penyu nenyaya dzavo. They need your strength. Vanoda kubva vakuonai. Mwari, tigwirei, nokuti muri Mwari. Panguva ino, Mwari, tinokumbira nyasha. Songanai nesu pakuchema kwedu as we shall finish kuteerera nyaya yeshoko renyu. Rangarirai vana Mariya vachakamira pabwiro, vari kuti havazivi kwamaiswa. Show yourself in their lives. Vave neevidence yepresence yenyu mukati meupenyu. Mazviita, Mutsvene waIsraeri. Imi munohlisa, hamupikisiwi. Pane patakakonewa kuchengetwa navapenyu pamazuva ekare kare, mukatuma mugwere wefungwa akarepresenta everyone, and you were there. Imi Mwari mukazviratidza muupenyu hwedu. We have many testimonies dzatinogona kutenda pamberi penyu. Avo vana Mariya vari kuchema vamire pabwiro, show yourself and give them a charge. Avo vana Peter vari kutambudzika vakushayiwai, show yourself and give them courage to live and the courage to stand on until you appears. Mazvita enyu, Mutsvene waIsraeri, nokuti matiitira zvakanaka. Muzita renyu rinogara nokusingaperi, amen. Amen. Musandipfuure, Tenzi, inzwai ndochema apo madaidza vamwe. Musandipfuure, Muponesi, inzwai ndochema apo madaidza vamwe. Musandipfuure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira. Ndiri kumupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwai ndochema apo madaidza vamwe. Musandipfuure, ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka. Rapaiwo moyo wangu kundiponesa. Muponesi, inzwai ndochema apo madaidza vamwe. Mubatsiri asi Jesu Ndochema Muponesi Oh, inzwai ndochema apo madaidza vamwe musandipfuure Muponesi wangu inzwai ndochema apo madaidza vamwe musandipfuure apo madaidza vamwe musandipfuure.